Djsparks record. Yes, I'm reality. Iwa uwe yawu yakusokupai akaka wakarara pepuka sadamba kudosera masheme saka koma kafamba imimi so far musati maya kuno kunde kupe takaenda kuchiredzi kuna nazinata vehurumende tisati ndo patakatangira mavambo edu ipapo. Patakaenda ipapo takasvika zvikanzi alright mafambira matare pindai muno. Tapinda mumatare muya takaenda tiri ini nemwana wangu mukomana uyo wakagara apo nemupurisa wasabhuku nasekretari wake zvichireva izvo kuti ndo nhamba yatinayo. Hapana munhu wataiziva tayapa tondotsvaka kuti tizoti dambudziko riri kubva papi ende ndiani ari kurikonzeresa. Saka tasvika kuya tikasvika tikanzi matare anoda 100 US. Saka isakakwanisa kubvisa $20 tikasara nebalance ye80 isati yabhadharwa kusvika pari nhasi. Saka ndakabhadhara $20 iya ndobva vapinda mumatare mavo ndokubva vataura vakati ndichitarisa kudai ndatanga kutarisa kudzinza rekwako kuti ndione kuti kungava here nechimwe chipisi kana kuti chimwe chunhu chingava chinokonzeresa dambudziko revana kurwara kwavo. Ndatarisa ndikuona kuti guta rako kudzinza kwako kwakachena. Ndatarisa maoko ako kuti ungava here wakateura ropa ndikuona mavoko ako haana kana kutsvoka ropa. Asi chendikuratidza kuti ndikuona magarire amakaita pane musha uri papa munhu uri papo makatira nechipa kugarisana kwenyu. Ini ndikati hapana kana kutukana kana kudini hapana taikugarisana zvakanaka zvikanzi ndo pandiri kuona ndo pane dambudziko musha uri papo. Koita musha uyu uri papo pane munhukazi uripo mai vakaita vapfupi vatema ndiri kuona ndo panobva zvedambudziko ipapa misha miviri iyeyo ndiri kose dambudziko iyeyo. Saka ndo nyaya yacho iripo. Imi mangwana modzoka navo vanhu ivavo ndo patakadzoka kumusha kuno kuvillage ndobva taita matare ana sabhuku tataura nyaya dzakabva uko. Vana sabhuku vakati hazvinetsi dzokerai navo vanhu vacho vataugwa ivavo. Ndo patakadzokera navo pazuva racho ramangwana. Tasvika ikoko takasvika tonzi matare azuro akavhara nhasi tatanga mamwe manyuwani pari kudiwa 250 US. Taenda nemisha miviri iya taona kuti inotaomerwa mari teiwanepi. Mari taishayiwa tikati sekuru isu mari tashayiwa tichambondotsvaka kataiwana tichadzoka. Tadzoka kuno kumusha tazeta matare bwana sabhuku tataura mashoko akabva uko tashayiwa mari. Vanhu vakati inotodini nyaya ngaende kwavashe. Ndobva yaenda kwavashe. Yaenda kwavashe vashe vakati hazvinetsi chivunganidzai mari sevillage muvunganidze pamwe chete touya tokunyora tsamba meenda kucare house masvingo. Mari vambozama kuvunganidza mari yatadza kukwana. Vana sabhuku vakati inotodini mari yatadza kukwana. Kusvika ndatora mombe yangu yandakatora yandakanga ndatotenga mukati mekungotambudzika umomo chibva ndatengesa. Ng'ombe iyi yaitochajiwa jekerere nokuti nyaya yanga yamuvillage yakachajiwa nevillage kuti ng'ombe yaifanga kuita 350 US. Asi nokuda kwedambudziko nokuti munhu unotora advantage yekuti zvatongouya zvega ng'ombe takazotengesa ne$200. Ndio mari yatakazotengesa tikazopiwa mari iyeyo ndokuzotanga kuzondopiwa tsamba vana vashe ndokuzoenda kucare house masvingo. Ndokwatakazoenda. Mari yose yaishanda pakufamba kwataita ndini ndaibudisa mari iyoyo. Ndatova kutobhadhara kuti nyaya indiremberi noti ndaitsvaka chinoda kuti mhuri yangu irarame. Chisvika kuya kumaofisi kwazinata zvikanzi mari yekurejista pandiwa $40. Ndo mari yekurejista ndo mari yeregistration fee pandiwa $40 ndabhadhara mari iya. Apa nguva dzadzafamba dzadzava kuma 445 zvikanzi matare nguva dzino anenge avhara mombotsvaka pokundovata mozoya mangwana. Saka takangozotsvaka pokundovata tikandovata hedu mutaundi nemhuri yangu ndandinavo vana vangu vese vava tandovata mutaundi muya kwaedza tibva taenda kuofisi kwasekretari tikasvika tikandopiwa mareceipt emari tatabhadhara tibva tazodhairektirwa tanyirogwa tsamba zvikanzi chindai mundoona vana zinata wayo wagara kurujeko C. Ndo kwaigara ndo kwatakazoenda kwasekuru
ndokwatakasvika tondotsanangurirwa zvizere topatsanurirwa. Asi vaiti chiyo iyo kuzinata kumasvingo vekuzinata kumasvingo ndomboti dzokere kumashure mbichana. Tichiri kumusha vana sabhuku vakati zvione dambudziko revana vako hauna imwe hama yako here iripo inokwanisa kuti imirirevo inohwawo mashoko evana sezvo uri munzvimbo. Ndikati ndine muchemberi wangu uripo apo mai vangu yanzi alright. Ndobva vandoudzwa vakati hazvinetsi zvakanaka ichose. Ndobva takura ndobva taenda nawo kuzinata kuya. Right, tasvika kuya kwazinata kuya takasvika vasipo vachiri kumba kwavo, saka tatongobatana nemafoni kusvika vazosvika. Vasvika vazinata vaya ndobva vapinda mumba mavo ndobva vagadzirisa have zvavanogadzirisa. Vapedza ndobva vakazoti chipindai mumba. Tapinda imomo chekutanga vakabvunza kumupurisa wasabhuku kuti ko sabhuku varipi. Vanzi sabhuku vasara kumba. Zvikanzi sabhuku ndo vandandichida pano. Sabhuku ndo munhu wandandichida pano nokuti mudzimai wake ndiye une hondo yose, ndiye une dambudziko rese riri kuona vana, ndo booster. Zvichireva izvo kuti ndo unotungamirira kana kuti ndiye mukuru mukati menzvimbo imomo padambudziko riri kubata. Zvabva ipapo ndokubva paenda pana mbuya vevana. Ndobva zvikanzi ko imi mbuya vana vachichenyu, zvikanzi vazukuru vangu, zvikanzi munozviitire zvakashata kudero. Ndimi mune zvidhoma zviri kushunya vana, ndimi mune zvidhoma zviri kuruma vana, munozviitire zvakadero. Pamba penyu ndo panobikwa zvidhoma zvose. Zvichireva izvo kuti ndo panomutswa munhu woga woga unenge afa, kana chinzi panobikwa zvidhoma ndo pahotera. Saka imi mbuya munozviitire zvinhu zvakadai muchinetsa vazukuru. Mwana womwana wenyu ndiri kuona mwana wenyu munomudisisa chaizvo. Zvikanzi chokwadi ndomudisa, zvikanzi asi muchimuitira zvinhu zvakadai. Saka mangwa munozochema kuti ngaandichengete. Imi mampa dambudziko rakadai, mari uchaiwana kupi yokuti akuchengetei nogasa dambudziko zvitasai masvika kuno kure kwakadai, mari yose yaari kutambisai pamusoro pevana padambudziko renyere munoita imimi munozviona sezvinhu zvakanaka here? Vakati zvakashata. Zvikanzi ngazvitondopera madzokera kumusha. Tichibva ipapo ndokubva vaenda pane vaya vakanga vadomwa kuchiredzi vatikana navo vaviri vaya. Murume ndakatanga. Zvikanzi koiwe murume iwe seuita zvinhu zvakashata kudai, une mbobobo washungurudza village, unoti kana uenda pamba pemunhu unoti ndobvisa hembe dzose woumburuka pachivanze wozoendera mberi nebasa rako, sei une mbobobo wakashata kudero. Iye akati ndakangogezerwavo. Zvikanzi usandibvudza kuti wakagezerwa, zvinhu zvaunoziva zvawakatora iwewe pachako, zvaunombaziva kuti izvi ndezvangu. Wakagezerwa nani? Ndezvako. Kana uchindipikisa uchabuda muno woenda undobhadhara $20 kune umwe zinate wechipiri. Ndo paakatanga kuti mari shuwa sekuru handina. Zvikanzi saka usapikisa ndika ndichikuudza zvinhu zvaunoziva tenda. Zvikanzi une nyanga inosveta mudzimai wako ropa. Mudzimai wako hasimbi, unogara achinzwa chibereko, unogara achinzwa musana nokuda kwenyanga yeunayo, nyanga yakatesva inenge chimusveta ropa. Hauzvizive herewe? Zvikanzi vanombosangana nazvo. Zvikanzi zvinhu zvose izvi ndezvako, izvinhu zvaunoziva izvi. Anzi shuwa ichokwadi munotaura idi ipapo. Ndozviziva. Chibva ipapo ndokubva taenda pane vamwe mai vekupedzisira vakandobatwa zvekuchiredziko. Zvikanzi imi mai mune mamutsa murume ekumusha kwenyu anova iwo kuti nhasi uno mapinda mukati meguta iri, mutungamidzwe mberi, mupinde pauroi mumusha umu nenyaya yezvekumusha kwenyu zviri kukushandisai. Dai kuri kunzi pafa mwana apa, imimi ndimi mainzi mauraya. Ndimi mainzi mauraya. Saka imi gadziriswai kuti dambudziko irero ridini
ripere. Asi pamba pamuripo munozviziva. Zvatsanangurwa zvese zvakaita saizvozvo. Ng'anga yakataura kuti pana asina kugutsikana here. Vanhu vese vakati tagutsikana nezvataurwa muno. Kanza all right. Zvakanaka kana magutsikana. It's okay. Meenda kune imwe ng'anga yechipiri. Saka vanhu vakazoti mari isu hatisisina. Asi zvataurwa muno hatipokani nazvo. Ndo chokwadi chaicho. Chose chamataura. Apa pamari yatakabhadhara $80 yomatare. Kwasekuru kwachiko kuti tichipedzerwa tichizobuda imomo tichidzoka kuno kwa secretary kwatakatangira tichivaudza vachizonyora tsamba dziazoenda kwana vashe vachipedza zvikanzi pana asina kugutsikana here. Vese vakati atagutsikana. Kanzi kana magutsikana zvakanakai tozoonana, asi mutsvake mari inokwana $300 yekusumudza vana zinhata kuno kuti vauye kumusha kwenyu vazosecha vanhu ikoko kuno kuti kune vamwe vasara varimo mukati menyaya iyi vasara vetichazodoma isisu tauya ikoko. Asi musha umwe noumwe kusecha musha woga $5 wakazvimirira woga. Asi padambudziko romusha uyu ndio petichazoya tichizorapa tichitaura vamwe vasara. Saka tadzoka kuya tikaya tikaenda kumatare emuvillage tikataura nyaya iyi. Tataura nyaya iyi. Tadzoka kumba kwedu nyaya haina kumira. Zvakatozoita wese kuwana kutonyanyisisa. Kutotemwa nematombo kudibwa mvura inopisa. Ndikanotenga mazepi peki iya ine 20 yakakotorwa yese yakadaro.